yatakaita svondo rakapera yekuti takudeedza ite zvara pano tisu dare nhambwe konzero tasangana nemimai vatakudzwa, tasangana nechinhu chinoda vabereki varidzi vakabereka tiite muonera pamwe handizvi dzedu nyaya yatakatamba svondo rakapera tikaona kuti tariro waidanana naEdwell Chimbodza asi ari pamurume mazvinzwa tezva kufunga mai vanga varimo tichitaura nyaya idzodzo tikaona kuti mwana akakumbira regerota inini ndikukumbira regerota nga ndakapotsa zvandikaita so kuti tinonosvika pajudgment ndopatakudeedzerai nhasi izuva rejudgment yekuti hatitendere kuti murume adanane nemukadzi wemunhu, hatitendere shona idzodzo muno munyika medu. Vana ava vakatanga vachiita ukama, uyu anovati Bamukuru, mudzimai wacho anoti sisi handiti paukama hwavo pakukudzana kwavo. Saka hatitarisire kuti Bamukuru vaifanira kuzotora Mainini, ivo Mainini vaine musha wavo, nokuti uyu mwana uyu mudzimai watakudzwa, ndotariro mudzimai watakudzwa pamutemo. Asi kuti tichiziva manje kuti uyu mudzimai watakudzwa, ndo patinodeedza imi baba namai timunotiudza kuti uyu mudzimai watakudzwa. Ndosaka takushedza ipano, hatizoenda kumberi tisina kuudzwa nevabereki. Ndizvo here kuti uyu mukwasha wenyu tezvako? Mungu mama. Right, vambuya ndizvo here kuti takudzwa mukwasha wenyu? Ndizvo zvemukwasha. Right, saka takuda kuziva takudzoka kwauri takudzwa. Kumhangara kwawakaita kudare uda kuti dare rikubatsire nei? Taona shuwa uyu aitora mukadzi wako. Saka uri kuda kuti dare rikubatsire sei panyaya yawakaripota kudare rangu? Taurisa? Dare rikubatsire kwanisa kugara nemhuri yangu kumba. Ruda kuti ukwanise unokwanisa sei? Nokuti tati takamubata nemhosva yekudanana nemudzimai wako. Saka dare uda kuti rikubatsire sei kuti unogara zvakanaka nemukadzi wako iwe? Uda kuti ubatsirwe sei? Nyatsotsanangura zviri pamwoyo pako. Paukaripota kudare nezvido zvanga zviri pamwoyo pako ndezvekuti kudii? Sorry mama. Ndaida kuti iye andiripe nemusi zvakati. Uda kuripwa zvakadii? Uda kuripwa zvakadii? Mhosva yacho iyoyi uda kuripwa zvakadii? Ungoripwa chete ne$20. Ndoonotaura ka zviri pamwoyo pako, dare redu riripo pakuongorora kuti hazvina kunyanya here chete. Totaura kuti aiwa
ya tiende ikoko mwana mudiki mubatsire uda kuripwa sei mwana mudiki ane mushano utaura zvaanoda pamba pakandi naye ndibaba right saka dare rineri rine mhosva yekuti mukomana wayo akatora mukadzi womuno achabhadhara mombe 2 nemhosva iyo imwe chete inenge ichiita 300 US. Wapanzo romari tezvara mune chekutaura here kwa hapana chandingataura wabata muri dzomukadzi vambuya mune chekutaura here handina chekutaura nyaya dzacho dzeshuma o mai mune chekutaura pamusoro imamo hai nangu handina chekutaura asi ndinongofarira kuti nyaya ise zvaenzaniswa muno mudare zvanaka nokuti ndaingonziwo ndinda ndabata muroora wechihuri asi ndisiri ndini saka ndinofarira kuti dare alright regai ndichikupedzisirai muone zvinoita nyaya iyi ini ndapedza handidzi ndati anobhadhara mombe ngani kana kuti 600 US kureva kuti 3 pamombe imwe chete uyu atendwa kuti mukwasha handitika hatina zvimwe zvokutaura kuseri kweguva hakuna muteuro handitika isu ndo ashuwarenzi yatinoda kuwana kubva kuvabereki vakabereka mwana aiwa uyu ndo mukwasha watoziva zvimwe zvinoteera izvi zvinoteera zviri kuseri kweashuwarenzi yevabereki ndo zvandanga ndakudedzerai baba pano timuzopupura chitoti uyu munomuziva nemimai kuti uyu munomuziva asi mhosva dzake anofanira kubhadharwa mombe 2 nemunhu akamukanganisika right ndofunga tapedza nemi kana pasina hapo mubvunzo motosumuka ipapo amiranzi munonena kuti anakwatira mukuwasha ari mukwatira ndonguva yacho kuti mutaure kuna mambo mukwasha ndanganititi amambo pamusoro mambo mukwasha uyu chaakandipa ini chakauya kumba kwangu chandakaona akaunza $100 tsvakirai kuno nembonano akaunza gumbeza rake nejira nengodzi dzake dzemasuwa nezvandakaona plus mambo ndakanzwa kudzimba nemukomana uyu paakatora mwana wangu kumhungurisa nyaya yakandidzimba handide kutaura pasi kana vana vangu vese vakati baba nyaya iyo kuna mambo mukana mukwasha achibhadhariwa isu tokuzwa kuti tichapiwa chii chedu isusu nokuti mukwasha haana kutiroorera kunoenda hatina kuiona maita zvakanaka ndosaka manzwa nani chiti haikumirwe haisiye mutapo handiti ndizvo basa redu isu harisiri kutsvaga nyaya kuti iwa unobhadhara here ona kuti imi muripo muri vapenyu ndo basa renyiro saka chikurukuru chandoda kuti muzive ndechekuti pfuma dzetaipi iyo dziri dangerous pakurarama kweupenyu kana mozogara nhasi mwana uyu haana chainazvo ndizvo ndobva tanotora mombe dziya kune uye kana mari yekune uyo obva azviziva kuti mari yangu iye yabhadhara ndeyarura mukadzi wani watowa wake wamuchatisa akangozviziva anotoziva paanosangana nemwana uyo anotaura kuti iwe ndinika murume wako haana kana senti ndini mari yangu iye yakakuroora saka uyu achasununguka here uyu achasiya here saka todii ndatibatsirani imimi maiona zvichiva toda kunotora tipe uyu asi muri kuidawo mukwasha wenyu ndoupi manje wamunenge matambirira mari ini ndinoziva uyu ndewandaitarisira semhosva yakaita saka akabvuma mushe anga asina kuramba handine kunzwa chakaipa ndicho chandaona ichi uya ndaiti mukwasha wangu ari kuuya hapana pandakambomubvunza zvinhu izvi zvembudzi izvo akaunza mushe
tichiti mwana mudiki achiri kuuya nembichana kusvika aroora. Ya saka patinoda kuti tirangane ndepekuti patiri kunomupa mari yabva kuchikomba munoitambira here muchiti pfuma. Ndopandakuda kuti tibatsirane nokuti isusu takunotora mari yabva kuchikomba topa uyu emainjuries emukadzi wake otora iyoyo here yeuya kwamuri sepfuma. Mane wakwasha wangani? Uchamuona uyo akuitera kumba makadya mari yangu kaimundauyo. So ndosaka mandinzwa ndati pamaitaurira pacha handipo. Mazvinzwa magara muineni muno munondiziva ndini mambo wenyu ndinoita zvepfuma zvese. Mungadai makati pamukanzwa iyi nyaya iyi makauya makakwirawo dare kuti aiwa tiri kuda mari yedu kumukwacha wani wangu. Torega kudzisanganisa papi panapa. Tikadzisanganisa panapa nguva yatiri kutora mari tichipa uyu vanhu vese vakuteerera paanoenda kunoroora uyu vanobva kuti imari iye akapiwa nechikomba. Chikomba checho vachaziva chakuteera mukadzi uyu. Hapana zvataita tinenge tauraya imba yemwana. Saka izvozvo zvinozotaura mashure tambotanga iyi yatatanga iyi handimazvinzwa kaba. Chiregai iyi tange yaitwa ipere. Kana yaitwa iyi hatombomupa mari tisina kuita round table demi. Hatiite izvozvo. Tinotogara pasi toita round table torangana kuti mari irege kuparadza musha wani wemwana uyu. Nokuti mwana uyu ari kuti ndoda kugadzirirwa musha wangu ndonogara zvakanaka naadzimai vangu. Kugara zvakanaka hakusi kwokuti chikomba chichimuvinga chiteera mari yachene kwaari. Tikadaro tinenge tisina kugadzira zvakanaka pamwana uyu. Uyu anofanira kugara nemunhu waakada iye, uyu wogara nemunhu waakada iye pasina kumanikidzana. So ndo chinhu chikuru. Chinhu chiri kuti mwana uyu agare zvakanaka anenge aona punishment yapiwa upi uye oziva kuti apanichwa achauya futi kumudzimai wangu. Ndozviri kuda mwana uyu. Zvanga aiti ndiri kuda kuti ndimudiitire kuti ndonogara zvakanaka nemukadzi wangu. So mari padzinobhadharwa dzinouya kudare. Ndozokushedzai futi toita chii round table redu apa panenge pasina chaungaishandirika. Tinenge taakutaurirana semhuri kuti toita sei baba toita sei mama. Handimapanzwa ndofunga zvajeka. Tinotenda.